Yeah, why? Yo, who want to them? Then again, well, it's Nicko Tee, the pastor man, I want to them. We preach to them. Yo, big up Tinah International, in a EYESPY production. Want to them, then again. Hear me one, then again. Right, sir. Right, uri mumanzi riri kudonetsa mapunchlines pamwe namaidea ari very wise vanonakirwa pandinoisa nemafanisi vanondituna kuti madzi wangu uri nice ini ndiri kudonetsa mapunchlines pamwe nemaidea ari very wise vanonakirwa pandinoisa nemafanisi vanondituna kuti madzi wangu uri nice vakatanga vachitaura vakasvika vakunyarara harare vakurokota kuti niko apopota ini ndevachitopota pana anokombeta yam then again dinga isine styra punchline yanga ina DJ styra achiclicka laptop achivhura rangu faira maridhim achipatsera ndichipisa madinga safodya iri mubhaira murume aledibi kuti zvityise rwendo rumwe chatoita kuti zvityise chatoita zvamunoti hazviitike this time makudo hamunditsipike uchairirwa ndaramba musapime rwendo rumwe chatoita kuti zvityise chatoita zvamunoti hazviitike this time makudo hamunditsipike uchairirwa ndaramba usapime ringoma handichiate zvikingandi handichavhunduka iwidi maakeni imba kumedza bhonzo kutemba kuvata makanyika maziromo muhari tarinerangu iri haritsonywe netsoto ringoma ini chatopisa swotogurira evhigudo chatopamba mboko hamusunde yamuchasunde ngoko Fire, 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 fire. More fire, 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 fire. More fire, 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 fire. More fire, fire. Hoi, hoi. Badakatanga makribata. Ndaizwa vachiti matimoni akumanifesta. Asi woni contesta. Majese murasta. Zvakadai ndino protesta. Ungava uri wengoma. Mugangsta, mubatman kana kuti mubonsta. Pangoma rangu inini ndapota. Anopikisa izvi anomukira kunazareta. International ta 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 international ta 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 international sing now Tondrina topinda tondri 2011 tondri zvekufamba nekuseva nemaheteni tonda nyaya dzekudenga nyaya dzekuheveni ini ndatochinja ndava different person ini handichade zvekuti ravasikana 7 kutadza ndichita kwanzisika dzechiebheni ina ndichanyepeni nini nandichabe nezviya zvatovharirwa mapwindo neramaketeni warivo ndinondida ndozviziva ndiri seteni chero ndinirezuda chero ndakasunga tebheni warivo nerudo vanoturura mapedheni ungava mukutebheni landani kana germany Nirisalekila original, ndinobhika EYESPY na critical, zvusa na ta international. Irikayini izwa for sure muZimbabwe mune mapanditi vanhu vanofamba vachipema mustriti maviya makai vasingakuwate chiti vanosunga ndundu rakaenzana nefriziti manje dzacho dzamatimbaki gangsters, we are gangsters. Boss a shot in your face if you are hater. We are gangsters, we are gangsters. Boss a shot in your face if you are hater. Mess with me, you are gonna get gunshot, you are gonna dead one spot. When me come, me a bust it like a general. When me come, prepare for your funeral. You don't know. Okay, yeah. J-O-C. I'm on the moon, my mind's all crazy, feeling like a plane. This guy be my best friend, I already made it. You were just saying, tell me if I'm fly, cause the clouds be my pal. Tryna cut my wings, then I'm shutting you down. Feeling like G.I., what you know about that? My shorty's so fly, smelling like daisies. Tryna cut my wings, then I'm shutting you down. Where's the